Nhasi tiri pamusha pamuzinda pamambo vekuKingdom of Virginia. Mambo namambo kadzi makadii? Aiwa tiripo zvedu makadiwo. Makadii mambo kadzi? Tiri pedu makadiwo. Mambo kadzi ndautanga nemi zvese zvinzi Honor Ladies. Yes. So mambo kadzi zita renyu pakuberekwa munonzana? Zita rangu rekuberekwa ndoitwa Patience Marufu. Vakatanga zvekuacta gore ripi? Muchitaura. Alright, zvekuacta zvandakazvitanga 2022. Ndakatanga ndiri kunaisa bhungu pandazoya ku4 Seasons Media. Akadiscover kuti unokwanisa zvekuacta ndiani? Kuti ndiwe here, vabereki vako here akuencourage zvekuacta ndiani? Zvekuacta izvi zvanga zvitori mandiri totally. Kana kutombozvifunga kuti nerimwe gore ndichaacta. 2022 ndakaonawo chiposti paitwa Goma Actress, then ngangotrayawo ndingozamawo. Then pandakaenda ende zvanga zvitori director wangu wekutanga akatonetseka neni first time. Then nekuzoendawo nekujaira andazotaka kunyasopinda muacting. Mambo weKingdom of Virginia, no introduction. Pamwe pane vamwe vanyowani vatanga kukuonai nhasi. Zita renyu rekuberekwa munonzana? Zvisinei zvazvo, zita rangu rekuberekwa nonzi Myron kuda kwaChemuswe. Ndakaberekerwa kuBulawayo, ndiko ndakaberekerwa kuzokura, ndakazokurira zvangu ndakuZumba ndokumusha. So zvoumambo izvi makagadzwa rini? Zvoumambo ndakatozogadzwa ndamuacting asi ndisingatozvirenda nhasi handizvide. Saka muKingdom of Virginia munoonekwa mambo muchirayira mwanakomana wenyu kuti anofanira kutsvagirwa haranga nesvikiro. Zvinorevei kune vana vemazuva ano vasinganzwisisi? Ndingangoti mukukura kwatakaita kubva kumashure, kana iri nhau yekutsvaga anonzi murume kana kuti mukadzi, zvakagara zvakataurwa kunzi roorana vematongo. Pakunzi roorana vematongo inhau yekuti enda unotsvaga munhu waunoziva nhoroondo yake kubva mukubarwa, mukukura nekurayirwa kwaakaitwa kuzoitira mangwana kuti zvisazokunetse, nekuti zuva ranhasi kana kuti makore atakurarama izvezvi mamarriages yakuita nge munhu akangopinda atanga apinda pabasa achibuda, apinda pabasa achite sei achibuda, but nhau yemarriage haisi nyaya yekuti wapinda unofanira kuti sei ubude. Ndo nhau yatiri kuzama kuti tiburitse kuti tiri muKingdom of the Virginia handitika tatichitsvaga haranga yamambo kana kuti mambo anga achazotevera pana mambo akange aripo, zvichireva kuti aive mwana aizivikanwa kubva kurudzi kune vagage vari pasi chigare, ndingangoti vadzimu kana kuti vematongo. Ndo nhau yataida kuzama kuti tiburitse. Mambokadzi, vanhu vemazuva ano vanoteerera here vanhu vakuru vavo mukurarama kwatiri mazuva ano? Vanhu vemazuva ano havachateereri vabereki, zvinotaurwa nevabereki, but kazhinji kacho vabereki tichitaura neexperience yatinenge takamboita. So mukuvarayira vanonge tiri kuvadzvinyirira kana kuti tiri kuvabatirira. Saka vana vemazuva ano kuteerera chaiko chaiko havadi kuteerera, vanoti takuenderana nezvemanje manje zvamakaita kare kare zvazvichiri zvemakare kare. Imi mambo, zvakaitwa kare nezvemanje manje munozvipa musiyano wakaita sei? Ndiri ipapo zvakaitwa kare nezvaiye zvinezvizvi pakupatsanura. Mapatsanuro andinozviita zvakaita kare zvanga zvisina kushata, zvamazuva ano zvakare hazvina kushata, asi mapatsanuro azvakuitwa akurasisa vechiiye zvinezvi. Paakurasisa vechiiye zvinezvi vakutora ndingangoti culture kana kuti honotsika nemagariro zvisiri izvo zvekukura kwakaitwa nevakuru vanhu vavo, nekuti rudzi nerudzi rune makuriro nemachengetero nemarayiro arwakaitwa rwuri rwakazvimirira rwuri irworwo. Zvinoreva kuti iwewe kunyange zvikanzi uri wanhasi haufaniri kuti uchinje rudzi nekuti makore atisiyanei. Mambokadzi, muchirayira vana vemazuva ano, nekuti ndaona ini kuti zvakaitwa kare kwanga kusina zvinhu zvakafanana namutoriro, kusina zvinhu zvakafanana nemadrugs anowanika. Vapera here?
Inini yambiro yanoda kupa kunze ndeyekuti zvinhu izvo ngatisiyane nezvinodhaka nezvese zvinokwadza bhodhi yako just because zvinoitika ndezvekuti pauri kunwa ipapo hapazo aukware ipapo but pamakore ari kuteera ndipo unozotangira maproblems kana kuti unozongomuka wakafa. So sometimes kuteerera vabereki kana kuteerera maadvice anobva kune mumwe munhu ndokuti vazhinji vacho vanoita zvemadrugs kazhinji kacho anenge ari mudepression haana munhu wekuudza saka anozopedzera adecide kuti ndikagara ndakadhakwa ndinokwanisa kurarama zvinenge zviri nani anenge achinofanira zviri nani but kana wavingwa nedambudziko tsvaga munhu wekutaura naye then wopiwa advice. Kuita zvemadrugs is not a solution. Mambo wangu ndaona muchitsigira zvekutaurwa namai. Ndoziva mambo mune mashoko akati simbei akadzama ekuti nechidiki vanodzidza kubva kwamuri. Ndingangoti nauzhinji yatoda kuti tibatsirane nekuti inini handisi kuti ndakune vakakura kare ndichitorimo mune vechidiki ivavo. Ukaita dambudziko haukwanise kuti urigadzirise nerimwe dambudziko nekuti the moment yauchaita zvinodhaka uchagadza dambudziko nedambudziko ozove matambudziko kumberi. Saka inini I say no to drugs. I say no to alcohol. Though ichinze above 18 years take it, but kana usingazvikwanise please I say no to alcohol. I say no to drugs. Nekuti vanhu vazhinji zvezvika pakukura kwatakaita nemaziro andinoita vazhinji vachawira nevabereki kunyanya kumarudzi ekwana amai. Inini ndabva ndagara ndataura chokwadi chekuti mai ihama yako vari vapenyu. Vakadzimara vaparara kana watoziva kuti hamusisina chii ukama. Saka gara wagadzira ukama hwako naamai pasina zvinodhaka pasina chimwe chechinhu chinokuvhiringa. Ukaona kuti haukwanise kugasa nyaya dzako uri wega tsvaga mumwari pedyo nekuti ndakanzwa nekunzwisisa nekuziva kuti kwane mamwe maungano kana kuti magungano anoita nezvekubatsira vanhu vanenge vaine matambudziko kunyanya kuvanasikana. Ndo kune magungano iyayo ekuti anokwanisa kuti aiwa kana mwanasikana waita dambudziko uya kwatiri tinokubatsira. Vane mabatsiriro avanokuita nekuti haisi mari chete inokwanisa kubatsira kana kuchengetedza munhu asi zano rinobuda mumuromo nekuti munhu ane mari ndokudza ndine mari ko ndikazokunikana kukupa uchaita sei iwe waimba neni kuti ndine mari.